Makadiko muri yeZimbabwe kwese kumativi mana enyika tiri pachirongwa spiritual highway yamunongonzwa yamunoziva yamagara muchiona mazuva ese nekunzwa zvakawanda zvakavandika mukati mezviri. Ndoitwawo GOGO SOKO aka mbuya sokani. Vazhinji vanondiziva nekuti mbuya sokani, asi chidau chandinoshandisa ndimbuya soko. Chinonzi kuchika kureva kuti kubatsira kana kuti kupeputsa zviviri. Kana tichiuchika isusu, vazhinji vanoziva nevanonzwisisa vanofunga kuti kuuchika kuri pamukadzi chete, handiti? Asi kuuchika chinhu chisina chirevo chatiri kuti munhu uyu zvichida haakwanisi kubereka, handiti? Kana munhu asingakwanisi kubereka, tinotoziva chishona chekuti anenge asingakwanisi kuzvara, vasingazvare vaya ndo vanouchikwa, ndo kuuchika, ndo chirevo chinonzwisisa vanhu chishona kuti kuuchika kupa mbesa kana kuti kubatsira kusimudzira mbesa yemunhu asingazvari. Asi manje tikatarisa mukati mechivanhu, kuuchika handiko kupa mushonga chete. Ndonzwa vazhinji vachiti mbuya inini ndine dambudziko rekubereka, ndina kubvira ndakaita mwana, kana kuti ndakamboita mwana asi pane zvaakunetsa mukati mendiri, ndoitawo sei kuti ndibereke? Munopa mushonga, munonwisa mushonga here? Asi ukada kutarisa hazvipo pakuti kupiwa mushonga, unogona kupiwa mushonga. Vazhinji vamwe vanotonwiswa zvakawanda, weti, mazai, zvakawanda netsvina chaiyo vari kuitiswa vakawanda vandinoziva vachinzwa vachizouya kwatiri tichibatsira. Kuuchika, chinotonzi kuuchika, tanga watsvaga chinetswa zviri paviri ndakuudzai. Dambudziko rinogona kunge riri pana mai, dambudziko rinogona kunge riri pana baba. Saka chitanga watsvaga iwewe chirevo sanyanduri sanyahana semubatsiri, tanga watsvaga chiri kunetsa chinetswa dambudziko kuti chakabata mwana wacho, chakabata mbesa yababa nembesa yamai kuti isave nechinoumbika mukati mevari chi, handiti? Kuutsika manje kwaakuputsa, kutsvaga miko woiputsa, waiputsa wogadzira mwana. Saka vamwe vane maitiro, seni ndine maitiro angu. Ndakagara ndataura kuvazhinji venyika yeZimbabwe, ndakagara ndichitsanangudza kuti zvingangobata disadvantage kune vazhinji nekuti inini amegaina. Saka ndinoziva dambudziko, nyangwe ndiri panyama, nyangwe ndiri pamweya. Asi ndiri pamweya manje ndaakutsvaga zvizivei kuti pane vanobatwa, pane mhiko nemhepo dzinoteera dzinenge dzisingadewo kuti iwewe uite zvakanaka. Kwagaina unoenda wotonzi aiwa hapana dambudziko, mese makanaka, murume nemukadzi. Asi wazouya kwatiri isusu, pane zvinobuda zvinotonzi mhepo. Uri kutongwa nemhepo inenge yakapfekawo iwewe, yakabata mbesa yako, yakabata chibereko chako. Kuna baba vanobatwa mbesa. Ndiri kuda kuedza kutaura nekutsanangurira nyika kuti kuuchika, kana tichiti kuuchika, handi kuti tiri kurapa mukadzi chete kana kuti tiri kupa rubatsiro kumukadzi chete. Zviri kwese, nekuti unogona kuzoona dambudziko riri kuna baba zvichida ndiamwene ndimbuya vanga vakasunga mbesa yemwana wavo kana kuti yemuzukuru wavo kuti afe akaroora kana kuti akabereka mwana. Vamwe vazhinji vakazviitira, tinozonzwa mamwe madhimoni, mhepo yacho yakutaura kuti ndanga ndisingade kuti uroore, ndanga ndisingade kuti uzozvara nekuti ndiye nchida kuchengetwawo samai maringe nezvandakatambisawo pamari kukuchengeta. Zvinongoitika izvozvo. Asi ndiri kutaura kuti manje iyoyo mhepo ine mabvisirwo ayo maringe nezvawanenge wanzwa iwewe. Wanzwa kuti mwana zveshuwa dambudziko haana, asi pane mhepo iri kuteera yakabata. Unenge kwakuroyiwa uku, kwaane mhiko mukati yavanenge vakaisa. Imhepo yakapfeka asi iine mhiko yakaiswa. Vamwe vakanorovera parukuwa kuti haufe wakabereka, kana kuti waroorwa newandanga ndisingadi.
ndanga ndisingadi kuti uroorwe, zviri paviri. Saka kuuchika handi kuti tiri kupa mushonga chete, kwete, kutozoona vanopa mushonga vakupa mushonga vaziva chakabata mwana wacho, nekuti unongomunwisa zvawamunwisa asi hazvife zvakashanda mberi. Kupa mushonga, ipa mushonga waona kuti chii chiri kukonza, waakutozobatsiridza chaumbika kare, waakuzobatsiridza chaitika kare. Nekuti chandiri kuziva ndechekuti mbuya vatotaura kare kuti ndanga ndisingade kuti aroorwe, ndanga ndisingade kuti apinde mumba. Wati wamboona here kuti kune mumwe munhu anorambirwa kusabereka asi azoenda kune imwe imba anonozvara, kwaanga ari kwanga kuine muko nemhiko yayo yekuti pamwe zvichida murume ndiye anga akanza urori, kana kuti anga akanza mufe makagarisana, saka ndichakunyimai ndesa. Ndane vazukuru vakawanda vandaitisa kunze ikoko, asi vazukuru vavo ukada kuona madambudziko akasiyana siyana. Umwe akasungirwa pamuchato chaipo, pakeke iroro vasunga miko yebibva, vasunga mbereko. Saka zvadaro, uyu nyango ukaenda mukafamba kune vamwe vanozosvika pakuzotosiyana, kana kuti murume otofurirwa kunzi tsvaga kumwe, ozonzwa amitisa kunze onzi kosi. Saka mukadzi ane dambudziko, mukadzi anenge asina dambudziko, pamwe zvichida mhepo yacho iri kutoti ngaahuri iwewo ubve, asi iwe wazobva wotoona inga mwana ndinaye asi makambonditi. Saka kuuchika kwatinozoita kana kuti kunozoitwa kune vanobatsira vabatsiri vemazuva ano nekusiyana kwedu, umwe anouchika achiti mushonga, asi ndiri kutaura kuti mushonga haushandi pane munhavo wausina kuona dambudziko. Dhokta chaiye chiremba anototanga atarisa, aexamina dambudziko remunhu oriona kuti rinoda mushonga wakati. Saka tinototanga taona chikonzero chiri kuita kuti usabereke, tozoziva mashandiro. Vamwe funge kuuchika hakutombodi mushonga, ndikatoputsa mhiko iyoyo, ndikashanda nemhiko iyoyo nezvandabata pandanga ndichitarisa dambudziko, unotoona zvaakushanda. Saka hazvizi pakumwiswa mazai kana kumwiswa zvisina basa. Tangai matsvaga chikonzero chiri kukonzeresa chacho kuti munhu asabereke, ndokuti tizofamba. Nekuti kuuchika tikataura kuti tinouchika, vazhinji vane pfungwa yekuti tinongouya kwa mbuya tobva tapuhwa mushonga, tinouya kwambuya tobva tanzi nyangwe ndiri mbuya ndauya kumushonga, ndakupa mushonga, uchatoona kuti uchanwa nemishonga yakawanda, matumbu aya azara nezvakawanda asi zvisingabatsiri. Zvakanaka kuti nditange ndatsvaga chakabata mbesa, zviri kubva kupi chikonzero, kuna mai kuna baba. Saka usarerekere divi rimwe kumadzimai chete, zviri kwese. Ndozvakangofanana nesimba revarume rekuti kana baba vasina simba unonzi inwa mushonga wemusana, gadzirwa musana. Asi ukada kutarisa vanzwa vamwe vacho, unongozoerekana allergic kune zvese, hazvichatoshanda. Nekuti mazondo, ndakuudza kuti mazondo zvese, vamwe vari kutonwiswa tsvina yembwa chaiyo. Pane umwe akatouya achiti mbuya ndakanwa tsvina, asi uzotoona kuti ndaneta semunhu anenge ari panguva yakaoma ipapo anoita zvese, anodaira nekuti auya kuzopona, haana chitendero chekukuti angatadze kukutemba. Asi ndiri kuti kana uri iwe wakatsanangudzwa, ndakuudza wani kuti sadhokta anototanga aexamina problem, otanga aiziva nekuiona kuti iri kubva papi. Handiti ndotarisa chibereko chemwana kuti chakamira sei. Saka ndizvo neipapa ndosaka zvichinzi kana uri nyahana, kana uri mubatsiri iwewe, tanga wapinda nemunhu mumatare, dhokta anototanga aexamina first. Handiti saka kana uri n'anga unopinda nemunhu mumatare. Chinonzi matare kutarisa, kuongorora pamweya kuti chii chiri kuitika pamunhu, dambudziko riri kukonzereswa nei pamunhu. Handiti kozotiwo vamwe manje niwewo unenge watondiunzira dambudziko kare kuti mbuya inini nyaya yangu ndeyekubereka,
handisi kubereka. Ini ndozofunga kuti aiwa ndakambonzwa mbuya vangu vakafa vaya vachiti vasingabereke tinoshandisa zvizvizvi, vanodai vanoshandisa zvizvi. Saka uchamushandisira iyeye mushonga wauri kufunga, hauna kukonsulta, hauna kutarisana nekubvunza vari kumhepo kuti vari kuonei pamunhu. Zvizive nyangwe tese tikave nedambudziko rimwe chete, asi maitirwe edambudziko anosiyana, masungirwo echinhu chacho chinosiyana. Hongu wakabatwa chibereko, asi zvichida hauziriwo akabatwa murume. Uye pauri kuti hausi kubereka zvichida pane muko nemhepo yakasunga ipapo inozoda kutsvagwa. Saka izvozvo hazvizi zvekumhanya. Ndozandataura kuti kuuchika hakuzi kwekummhanya kupa mushonga, uye hakuzi kungopa mushonga vanhu. Ndaitira kuti vazive, nekuti vazhinji vanengori nechirevo chekuti ndinofanira kunwa chimwe chinhu. Hazviziri izvo, nekuti ndichatsvaga ndonzwa. Ndakuudzai kuti vamwe vanobuditsirwa kunzi pamuchato wako ndobva ndakakupedzera. Uye kana pawakaroorwa nanhingi ndobva ndakadai ndaisada kuti uroorwe. Saka ipapo kamhiko katoitwa, kamhiko katobatwa. Saka kamwe kamhiko hakadi mushonga, asi kanoputswa, kaputswa toona kuti todii. Zvakwandiri nyandori nekuti ndenda kuona sanyahana kuti aya makore nemwana amira sei, agara sei, zvakaita sei, ndozomupa zvekushandisa kana kuti ndogaidwa. Inini ndakuudza kuti maitiro angu anosiyana nevamwe. Ndinotogaidwa neakasunga wacho, dhimoni racho akaroya, nekuti mugoni wemuroyi kushandisa muroyi wacho. Nekuti inini ndiri ndega ndiri soko handigoni kupinda muna mbizi. Anopinda muna mbizi ndiye akaroya mbizi wacho, handiti? Saka kuhaka mbizi vakaroya ivavo muna mbizi, votaura maitiro avakaita nemhiko maitirwa azvakaitwa. Saka kana vakadaro, aiwa mwana ndobata. Ndakuudzai kuti zvinhu zvisina baridzira. Vazukuru ndinavo, vamwe vatoo kuzvikoro, asi zvinoenderanawo nemaitirwo awakaitwa. Saka usazouya uchiti inini ndakanzwa kuti makarapa nhingi mukamupa zvakati, saka uchapiwa izvozvo. Zvakatosiyana. Ndotanga ndatsvaga mumweya, ndatsvaga mumatare kuti zviri kunzii maringe newe. Ukandiudza, ukandigaidha, ndo dambudziko riri pavazhinji. Munotitungamirira. Ukanditungamirira handina direction, handina kwandichaenda, handina mweya wandichashandisa. Zvaazvenyama nekuti watondiudza kare, asi wandiudza ndichashandisa pfungwa. Ndozvandakuudza kuti chandakashandisa pana ushu hachifaniri kuzokuponesa iwe, nekuti zvakasiyana. Maroyerwo enyu anenge akasiyana. Mese muri pachibereko, mese muri pakuda kutsvaga mbereko, asi muri pakutsvaga mbereko zvakasiyana zvamakaitwa. Saka hazvifanani kana kamwe chete, asi chinozoitwa ndechekuti nekuti ndiperekedze munhu wangu, murapwa wangu, kuti asimbe nguva yake yaatambisirwa adai, ndindakuzoona kuti shandisa zvakati. Handiti? There are some other remedies dzaunozoshandisa iwewe kuti zvifambe, zvivhure chibereko chinenge chavharwa. Ndokunge zvine nidhi yekuti zvishandisike. Zvimwe zvacho ndakuudzai kuti kungonzwa munhu anosunungura uyu, dhimoni inga munotonzwa chiti ndaenda ndakumupa mwana wacho, ndomupa. Saka handimupe neweti, handimupe nezai, handimupe nemazondo, ndichamboteedzera uye hati ndimupe, handiti? Saka ane maitiro aanoita nemuko wake waanoshandisa, waanoti shandisai zvakati, kuti ndidini, ndimupe mwana wake. Saka ndoshandisa mumwe munhu anogona kuti iye nemurume wake ngavageze zvakati, iye nemurume wake ngavadai, zvoita zvaizvozvo mwana uyu. Saka zvashanda panangana hazvishande panawo. Uye ndinotokurudzira imimi vadikani, varapwa vedu, kuti musatitungamirire. Ingondiudza dambudziko hongu, asi usanditungamirire. Siya rematare ritungamiri. Handiti? Ndakuudza ukaenda kuna dhokta, nyange ukamuudza umusoro, ndosaka muchizoendeswa kuma x-rays, musizoendeswa kuma scan, anenge achida kutotanga abata chokwadi chekuti ndizvo here maringe nezvawataura.
uye zviri kukonzereswa nei zvichibva papi. Saka ndizvo nen'anga ndo basa redu, tinotofanira kutanga taona kuti zviri kukonzereswa nei zvichibva papi, zvichibata zviri papi. Pandati unogona kugadzirwa pamuchato, handiti ndinenge ndasvotwa. Vazhinji vanoti vakaroorwa kana kuti pakuroorwa paya, 2 3 pane vatinodaidza vanenge vaine kugunun'una nekurwadziwa kuti dai zvaitika kwangu. Handiti, saka ipapo pakuti dai zvaitika kwangu, dai zvaitika pamwana wangu, pane zvavanoita vogadzira. Ndiri kupa example yeakagadzirwa pakeke. Handiti, pakatobuda tete vemunhu vachiti pakeke rake iroro raakadya ndopandakapedza zvese. Kureva kuti patinocheka makeke tichiti tiri kupa, patinogovera madzitete mari tichiti ndaroorwa, patinozopuhwa kana nemadzitetewo mapresents ekuti watifadza mwana wehanzvadzi, ndopandiri kupedzerwa zvese. Kozoti kumurumewo zvonzi wakaroora wandanga ndisingade saka ndosungawo mbereko, kana kuti waive murume wangu saka handichada. Ende hazvizi paukama chete kapa kusunga mbereko. Umwe munhu anenge akarwadziwa kuti wakandisiya ndichikuda, anoenda onosunga mbereko yeumwe munhu kuti newauchagara naye haufa wakaita vana, newauchadai. Umwe munhu akamitisa umwe munhu kunze zvichida vachiri kuchikoro, asi anokeswa onzi hauchaita umwe mwana muupenyu hwangu nekuti wandirwadzisa. Saka idzodzo imhiko nemuko unoda kutarisiswa kuti zvikonzero izvi zvakaitika kuti munhu asazvare zvinofambiswa sei. Ndopamunotsvaga kanyaya dzacho muchidzinzwa. Saka ndiri kuda kuedza kutaura kuti pamakeke, pakuroorwa, pane kubvisirana kwatinenge tichiita tichitendana tichifara sehama, pane zvinotoitika ipapo. 2 3 vane kufara wechina hana kufara. Inini ndiri mbuya Zoko, ndakatosiyana, handiti muri kunzwa, nevamwe. Handireve kuti kusiyana kwangu kunaka kana kuti kushata, asi kana nchiti ndakasiyana nekuti ndofunga ndakamboudza mhuri yeZimbabwe kuti inini I was a pastor. Zvandanga ndiri pastor munhu ane mweya wekutakura madzudzu evanhu, munhu, and I am a counselor as well. Handiti, inini ndiri munhukadzi, ndiri mbuya Soko, ndinemba yangu, ndina baba Sokani. Saka handingatendere umwe munhu anoparadza imba yeumwe munhu. Dai ukatondiudza kuti vakarambana, handiti, handina murume wandinaye uyu wandiri kuda kuwanana naye hana mukadzi akarambana, watomeka sure kuti vakarambana. Inini pamwe yanyango ukauya uchindinyebera zvinobata chokwadi. Handiti uri kunzwa? Ndinozvibata, asi ndazvibata ndingatadze kukuratidza kuti ndazvibata ndomisa imba yako. Ndosaka muchiona masmall house mazhinji anotizira kwandiri, ndingatadze kukunyadzisa pavanhu asi ndinoimisa. Mushonga wandichakupa nezvandichakupa usati zvinoshanda, nekuti ndinenge ndichiti handingarwadzise umwe munhu. Handiti uri kurinzwa? Handipo pakukufadza iwewe nekuti handina kuvinga mari yako chete, ndakavinga upenyu hwevana vari kutambudzwa neivavo. Small house yakafanana nevanoromba, yakafanana nevaroyi, yakafanana nezvikwambo. Saka kana ndikakurudzira zvakaipa zvese, handisi n'anga. Ndafananawo nen'anga dzinokurudzira zvakaipa. Saka handipo pane chakaipa